Mangwana nanu ndinokwa saimose muzita raisho uri Jesu. Amen. Regai ndi verenge uzgira mwari kubva kuna Makoronike wechipiri chapter 7 pa verse ya 14. Pane mazwa noti iwo kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa vakanyengetera nokutsvaga chiso changu nokuregedza nzira dzavo dzakaipa ipapo ndichanzwa kudenga ndichavakanganwira zvivi zvavo nokupodza nyika yavo. Mangwana nano ndoda kuti ndigoverana nemi pamusoro pedingi ndiri kuti vanhu vangu kana kuti my people. Mukati menhoroondo tikadzokera mukati menhoroondo yavana vaIsraeri inotiudza kuti pane nguva zhinji vana vaIsraeri dzavaidarika, vana vaIsraeri dzavaiita turn their backs kuna Mwari vachitadza kunyange nokutevedzera murayiro yaJehovha. Mwari yavakanga vatara kwavari mumwe nemumwe wavo vakatanga kunamata kunyange nezvifananidzo, vakatanga kunamata vamwari vavakanga vaumba namaoko avo. Asi tinonzwa kuti my results were disastrous. Pakupedzisira vakaenda kunyange mukati mehutapwa, vakasungwa vakaenda vakanorarama vari nhapwa mukati menyika dzakanga dzavatapwa. Takadzidza kuti mukati menhoroondo when a nation forsake God, at the end God will forsake that nation. Saizvozvo kunyange mukati menyika yekwedu nhasi seZimbabwe we have turned our back kuna Mwari, tikaodza kunyange nemufambiro wedu, tikafamba kunyange pamberi paJehovha nenzira dzinonyangadza. Zvakaipa zvichiitwa kunyange mukati menyika yanhasi. Kana mukatarisa pasocial media mukati mezuva ranhasi, each and every day munoona zvimwe zvinhu zvinokatya madza zviri kubatwa kunyange nevanakomana kunyange nevanasikana vevanhu mukati menyika yanhasi. To an extent yekuti Mwari vanosvika panguva yekurwadziwa, Mwari vanosvika panguva yekuzvidemba, dzimweni dzenguva chikonzero vakatisika vakatiisa kunyange panyika ino. Asi mukati memangwanani ano mazwi ari kutaurwa kunyange nemunyori mukati mebhuku yaMakoronike ari kuti kana vanhu vangu vakadanwa nezita rangu. Mushure mekunge mazwi aya ataurwa, Soromoni akanga avaka kunyange imba yaJehovha, akanamata kuna Mwari, akakumbira kunyange kuna Mwari. Mwari ndopa vanouya nemhinduro, pavanouya vachimupa kunyange nemhinduro pamusoro pezvinhu zvaakanga akumbira. Mwari vanomuudza kuti if my people who are called by my name, kana vanhu vangu vakadanwa nezita rangu. Mukati mendima iyi ndaidambura mukati mezvitatu zvandoda kuti muzuva ranhasi uri musi wesvondo patakagara tiri mukati medzimba dzedu, tiri locked up mukati medzimba dzedu, tisiri kutenderwa kubuda, but tidzidze nokuziva chimwe chinhu chokutanga kuti tiri vanhu vari kudanwa nezita raMwari. Parikunzi if my people who are called by my name, dzimweni dzenguva mubvunzo unogona kuuya ndewokuti who are these people, ndava nani vari kunzi if my people. Mukati meizwi raMwari tinodzidza isusu kuti kuna Peter wechipiri chapter 2 pa verse ya 10 shoko rinoti imi kare makanga musiri vanhu vangu asi zvino mava vanhu vaMwari, makanga musinganzwiri ngoni asi zvino monzwirwa ngoni. Ndiri kuti inini mangwanani ano wese anotya nokudana zita raMwari belongs to this category iri kunzi if my people, kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu. Mangwanani ano hama dzangu, whoever dedicate his life kuna Mwari, whoever fears God, whoever give his life kuna Mwari, upenyu wake kuna Mwari, belongs to this category yekunzi if my people who are called by my name. Ndiri kuti mangwanani ano mumwe nemumwe anodana, mumwe nemumwe anotevera Mwari ari kupinda mukati mechikwata ichi, who is God's people. Chechipiri, pane zvinhu zvinokwana kuita zvina zviri kunzi naMwari tinofanira kuti tiite mukati mezuva ranhasi kubva mukati mendima iyi. Chekutanga, kuzvininipisa. Mukati menyika yatiri kurarama nhasi taita dambudziko revanhu vasingagoni kuzvininipisa.
Taita dambudziko revanhu vasingagone kunyange kuzvidzikisa pamberi paMwari. People who are not humble before God. People who are not humble even before pamberi paJehovah mukati mezuva ranhasi. Vanhu vanozvikudza, vanhu vanozvitsvagira zvavo, vanhu vanoda kuenda pamberi paMwari vachizvitundumadza. But vari kukanganwa kuziva kuti kana tiri vanhu vaMwari, we should humble ourselves before God. Then at the end, God will lift us up. Chechipiri, kunamata. If my people who are called by my name shall humble themselves before me and pray. Mangwana na ano ndirikuti nyika yanhasi. Taita dambudziko revanhu. Vasiri kugona kumira pamberi paMwari vachinamata. Vasiri kugona kumira pamberi paMwari vachinyengetera. Dzimweni dzenguva nekuda kwematambudziko. Dzimweni dzenguva nekuda kwokuipa kwaita mukati menyika yanhasi. Ndiri kuti mangwanani ano, Mwari vari kutsvaka vanhu vanonamata. Mangwanani ano, Mwari vari kutsvaka vanhu vanodana kwavari. Nokuti shoko raMwari rinobva rati iro, a fervent prayer of a righteous man availeth much. Kureva kuti munamato womunhu wakarurama une kubata kukuru kwaunoita kunyange mukati meupenyu. Ndiri kuti mangwanani ano sezviri kutaurwa neizvi raMwari kuna James chapter 5 paverse ya 16. Dai Mwari vorugare vatibatsira kuti munamato womunhu wakarurama une kubata kukuru kwaunoita panyika. Mangwanani ano nyika yanhasi iri kuda vana baba. Mangwanani ano nyika yanhasi iri kuda vana amai. Mangwanani ano nyika yanhasi iri kuda vakomana nevasikana vanonamata, vanoramba vachidana zita raMwari mukati meupenyu hwavo. Chechitatu chatiri kudanirwa kuti tiite mukati mezuva ranhasi is to seek God's face. Kutsvaka chiso chaMwari. Nyika yanhasi taita dambudziko revanhu vasiri kutsvaka chiso chaMwari. Dzimweni dzenguva tiri kupedza nguva yedu tichitsvaka kunyange upfumi hwenyika ino. Dzimweni dzenguva tiri kupedza kunyange nguva yedu tichitsvaka kunyange material things. Dzimweni dzenguva tiri kupedza nguva yakareba tichitsvaka zvinhu zvinobatika but tisingatsvaki chiso chaMwari. Ndiri kuti this is the time, this is the hour yekuti mumwe nemumwe wedu patiri kurarama tiri mukati medzimba dzedu, patiri kurarama tiri mukati mepandemic yeCOVID-19, titsvake chiso chaMwari, tidane kuna Mwari, tirambe tichivatsvaka nguva imwe neimwe. Pakupedzisira Mwari vachati we should seek God's face. Kunyange zvinhu zvakaoma mukati mezuva ranhasi. Kunyange dzimweni dzenguva mhinduro yaMwari ichiita seinononoka. But we should seek God's face. Kunyange dzimweni dzenguva tiri mukati menguva yekutambudzwa. But kunyange dzimweni dzenguva tiri mukati menguva yekumanikidzwa. We should seek God's face. Tirambe tichitsvaka chiso chaMwari. Tirambe tichitsvaka kunyange kururama kunobva kuna Mwari. Ndinofara neizwi raMwari kuna Job chapter 1 paverse ya 1. Inoti mukati menyika yeUzi makanga muine murume wainzi Job. Murume akanga akarurama, akanga akakwana, waitya Mwari, achinzvenga kuita zvakaipa. Dambudziko rataita mukati menyika yekwedu hama dzangu nderekuti tiri kushaya, muri kushayika vanhu vakarurama, muri kushayika vanhu vakakwana, muri kushayika vanhu vanotya Mwari, muri kushayika vanhu vanonzvenga kuita zvakaipa. Dai Mwari wenyasha vatibatsira. Dai Mwari rugare vatiitira chinhu chakanaka kuti patiri kurarama mukati menyika ino tirarame kunyange saJobhu akanga akarurama, waitya Mwari, achinzvenga kuita zvakaipa, waitsvaka kunyange chiso chaMwari zuva rimwe nerimwe, each and every day yaairarama. Chokupedzisira chatiri kukumbirwa kuti tiite mukati mezuva ranhasi is to turn from our wicked ways. Is to turn from our wicked ways. Dzimweni dzenguva ndambotaura pakutanga ndikati nyika yanhasi haisisina kumira zvakanaka. Ukaenda pasocial media nyaya dzaunoona ipapo dzinorwadza. Vana vachiurayiwa, madzimai vachirohwa, mumwe mudzimai achitora vhidhiyo. Zvoita sezvinhu zvinofadza, wotendereredza pasi rose kuti vaone zvinhu zviri kuitika. But chiri chinhu chinonyangadza, chiri chinhu chinorwadza, chiri chinhu chisingaiti zvakanaka kunyange pamberi paMwari. We should turn from our wicked ways. Akawanda mabasa ati kubatwa mukati menyika yanhasi. Zvakawanda zvakaipa zviri kuitwa kunyange nevana vavanhu mukati menyika yanhasi. Sepamazuva atataura kuti mukati mevana veIsraeri vakasvika panguva yekutadzira Mwari, vakasvika panguva yekubata kunyange zvakaipa, mumwe nemumwe achitora nokupisa kunyange vanasikana vake sechipiriso, vachipa kunyange vana vaMwari vavainamata. Ndiri kuti kunyange even today
tine vanhu vazhinji varikurarama vachitadzira Mwari, tine vanhu vazhinji varikurarama vachiodza kunyange mufambiro wavanhasi, vachibata kunyange mabasa akaipa nhasi, varikuromba dzimweni dzenguva vachipa madzimai avo sesacrifice, dzimweni dzenguva vachipa kunyange vana vavo semasacrifice kune zvinhu zvavari kuzvitsvagira. Ndiri kuti mukati mezuva ranhasi Mwari varikuda kuti titendeuke, tirevurure, tisiye kunyange nzira dzakaipa dzatiri kubata mukati mezuva ranhasi. Chechipiri chatiri kudzidza mukati menyaya iyi ndeyekuti pane zvinhu Mwari zvavari kutivimbisa pakupedzisira, kuti kana vanhu vangu varikudanwa nezita rangu vakasiya zvakaipa, vakazvininipisa, vakatsvaka chiso changu, Mwari vari kuti ipapo ndiri kudenga ndichanzwa kuchema kwavo, ndichanzwa kunyange kudanidzira kwavo. Here is a promise, vana vamwari, hechino chivimbiso chiri kuuya kwatiri mukati mezuva ranhasi, kuti kana tikasiya zvakaipa, tikatsvaka chiso chamwari, tikazvininipisa, Mwari vari kutivimbisa mukati mezuva ranhasi kuti vari kudenga vachanzwa, kureva kuti Mwari pane nguva dzavanosvika pakunzwa kunyange nemunamato edu. Dzimweni dzenguva we are hopeless mukati mezuva ranhasi, hatisisina tariro mukati meupenyu. Dzimweni dzenguva nekuda kwenhamo, dzimweni dzenguva nekuda kwezvatasangana nazvo, dzimweni dzenguva nekuda kwezviri kutiremera, but ndiri kuti mangwanani ano Mwari vari kutivimbisa kuti kana tikanamata kwavari, kana tikazvininipisa, kana tikasiya zvakaipa, Mwari vachanzwa vari kumusoro kudenga. Ini ndirofadzwa neizwi raMwari kuti mukati menhoroondo yaMwari, Mwari havana pavakakundikana kunzwa kunamata kwevana vavo, Mwari havana pavakakundikana kunzwa kuchema nokudanidzira kwevana vavo. Shoko raMwari kuna profita Jeremiah chapter 33 verse 3, Mwari vanotaura kuti danai kwandiri ndichakupindurai, ndichakuratidzai zvakavanzika zvikuru zvamusingazive. Ndiri kuti vana vaMwari kwatiri ikoko, heuno mukana watiri kupiwa naJehovha wokuti tidane kwavari, ivo Mwari vachanzwa. Tikaenda kuna Makoroniko wechipiri wataverenga pachapter 7 iyoyo pavhesi ya 15, shoko raMwari rinoti zvino meso angu achasvinura, nzeve dzangu dzichateerera ndinzwe munyengetero unoitwa panzvimbo iyo. Mwari vari kupa evimbiso, vari kupa epromisi yokuti vachanzwa, vachasvinura meso avo, nzeve dzavo dzichazarurwa kuti dziteerere kunzwa kunamata kunoitwa nevana vavo vari mukati medzimba dzaMwari. Dai Mwari wenyasa vatiitira zvakanaka. Chechipiri Mwari chavaroda kuti tiite, chavari kutivimbisa kuti vachaita ndechekuti he will forgive our sins. Kana tichinge tareurira pamberi paMwari, kana tichinge tareurira pamberi paJehovha, Mwari vachanzwa kunyange kunyengetera, vachanzwa kunyange kuchema kwedu, pakupedzisira vagonzwa kunyange nezvivi, vagotiregerera kunyange pazvivi zvedu, vagotiregerera kunyange pane zvatakavatadzira. Dambudziko rataita nderekuti tinoenda pamberi paMwari tiine zvivi, tigotadza kuconfess our sins, tigotadza kureura zvivi zvedu pamberi paMwari, Mwari havanzwi kunyengetera kwedu. Nokuti izwi raMwari kuna Mapisarema chapter 66 verse 18, shoko raMwari rinoti if I harbor any iniquity in my heart the Lord will not hear my prayer. Kureva kuti kana ndikarangarira, kana ndikavanza zvakaipa zviri mukati memwoyo wangu, zvakaipa zvandakatadzira Mwari, Mwari havangadzwi kunyange nekunyengetera kwangu. Ndiri kuti inini mangwanani ano tiri mukati medzimba dzedu, God is promised to forgive all our sins. Mwari vari kutivimbisa kuregerera kunyange zvivi zvedu, Mwari vari kuvimbisa kutiregerera kunyange kudarika kwedu. Chokupedzisira Mwari vari kuti he will heal our land, vachapodza kunyange nenyika yedu. Ndiri kuti nyika yedu nhasi iri kuda kupodzwa, because we have sinned before God. Takatadzira kunyange Mwari, takatadza pamberi paMwari, takatadza kunyange pamberi paJehovha. Mwari vanotaura mukati meizwi ravo mukadzokera kumashure pandima yataverenga, Mwari vanoti kana ndichinge ndadzivira mvura kuti irege kunaya, kana kuti kana ndichinge ndatuma denda pakati penyika yekwenyu, asi kana vanhu vangu vari kudanwa nezita rangu vakazvininipisa, ndichapodza kunyange nenyika yavo. Dzimweni dzenguva vana vaMwari mukati mezuva ranhasi, ndiri kuti inini mukana Mwari vari kutipa kuti kana tikadana kwavari, kana tikanyengetera kwavari, pakupedzisira Mwari vachapodza kunyange nenyika yedu. Ndoda kuti patiri kusvika panguva yekunyengetera, mubvunzo ndowokuti ndiri kukwana here pari kunzi vana vaMwari, ndiri kukwana here pari kunzi if my people. Ndiri kuti inini mangwanani ano
patirikusvika mukati menguva yekunamata. Mwari vari kuti kuti vapodze nyika yedu. We need to humble ourselves before him. Kuti vapodze nyika yedu, we need to pray. We need to seek his face. We need to turn away from all the wicked ways. Kubva mukati menzira dzakaipa dzatakabata mukati menyika yanhasi. He has promised us kuti pakupedzisira Mwari vachanzwa vari kumusoro kudenga. Pakupedzisira Mwari vachatiregerera kunyange pazvivi zvedu. Pakupedzisira Mwari vachapodza kunyange nenyika yedu. Dai Mwari orugare vatiitira zvakanaka. Kurarama tiri mukati medzimba yedu regai tisvike mukati menguva yekunamata. Baba tinokutendai mangwanani ano, tinokutendai nekuda kweizigirenyu mataura mukati meizigirenyu muponisi makatendeka kuti kana vanhu vangu vakadanwa nezita rangu vakazvininipisa vakasiya zvakaipa vakatsvaka chiso changu ipapo ndiri kudenga ndichanzwa kudanidzira kwavo ndigopodza nyika yavo ndigovaregerera pane zvakaipa. Baba ndinoda kunamata chinyengetera nyika yekwedu. Takakutadzirai senyika, takakutadzirai kunyanga namadzibaba edu, takaita zvakaipa pamberi penyu Jehovha. Asi mukati mezuva ranhasi Mwari tiri kutsvaka kuti mupodze kunyanga nenyika yekwedu. Mubvise Mwari dzimweni dzenguva denda ratitambudza mukati menyika ino. Ndoda kunyengeterera vana venyu varimo mukati medzimba, vari kurarama vachirwara, vari kurarama Mwari nyama dzisingaiti zvakanaka, vari kurarama Jehovha vaine misodzi pamatama. Ndiri kunamata mukati menguva ino Baba kuti chizovawanirai nyasha mukati mezuva ranhasi. Takutendai, ropafadzai vana venyu, muropafadze dzimba dzedu, mugotikomborana kutitira zvakanaka kubva zvino kudzamara kusingapere. Amen.